Steve Dyer at Tabiso. Makadi makadi muri asimbabwe kumatema na nyika zita ndoni kwa si jumps tichitefe nyura tili pano pamasa isai e radio 2 16 March 1992 regatizwe chikwata che Ilanga na sister Busi Ngure. Paita kusaurana pakati pemukwashana tezvara saka toda kumbonzwa nyaya yavo nyaya iri pano ndii mfano yakatora mwana wangu akamitisa pamiri manje akuramba mwana saka manje ndikuda kudziva chikonzero chii ah baba mwana hasi wangu asi wako sei before wagara naye kutora chokwati chokwati baba mwana hasi wangu hamunoti mwana wemukaradhi here iwe mfana kumusha kwako hakuna tete kwa psuku kana bandika kwa psuku psuku ndiwaisi nikuenda mwana wako ka ah kumusha kuda hakuna munhu akadaro ane bvudzi rinoerera ah kwete aikona mwana ndiwako chete
John Chibadura ne Tembo Brothers. Anzi Tezwara. Ikoba kadayo kutia nzeve ku Zimbabwe Broadcasting Corporation e Radio 2 nguva dzasvikezo pana 4 o'clock ndinokupa ichirongwa dzanda kusarudzira engli ketele zona Derepa watsomba hapo. Ah. Mukoma Gwins, gunya mudewe. Vana baba kudzimba uko. Ah, musaita zveunonzwa tunzwa handiti. Aneme wana mai musaita zveunonzwa tunzwa. Wanangu getu. Mtukuzi, pelekeza mwana. Vachango vaku chibata tiripa chirongwa dzanda kusarudzira engli ketele zona. Tichipelekeza vari kubva kumabasa.
Akundai Greg Gopo perekedza mwana shamari zuva ravira zuva radoka I know Thomas Wano Urukfamane latest Master 323. Ah, Chipreg Zangwana. Muise Mota Koroi Pasu Preg Zamana Zwaravira. Ah, Vangavis Warukfambone, the Motor Zimuzaka Siena Siena, Zinigazaz Gutara Michana, and the Datsun 120Y. Preg Zangwana, Pulsa 544 Pijot, Pinzangwana Pijot, I end the Kumusha Zos. kunyango zwaravira zvaro asi mwana ari kuramba zvanzi andiende andiende ah Oliver Mtukudzi achema chema chinzipirekedza mwana uyo asi Steve Makoni ari kuti andiende kusvika wandudza pandimire chaipo Yeah.
vantu mugoreno anifungu tipane munhu angacha mirira zvakadai kuti kuenda ndiende achirohwa nemurume achizvambaradzwa kuti anzi ndinomirira vana vangu kana vari maini nikavauyo zvavo chinogara tese ndione zvichiitika 1992 pakaipa ndizodziita zvakaerera ndagarira vana vangu ndamira vana vangu kana vari amaini Paulus Matavire, Paul Matavire and the Jairus Giri Band. Dindi in the full time. Mwango gwinya ipa watsomba hapo ndime munoita nyaya dzema relationships zvanzi vana baba tipeiwo nguva yekupinda pinda munozoona sei mukoma wangu Oh,
Anzi zviri kwandiri muridzi wejira kufuka kana kuriwaridza handiti iwewe chako iwe kungoona chete kuti ndariwaridza jira here kana kuti ndarifuga. Mapostori muriko here mapostori riko marange. Zvanzi chingwa chakawanda ngachiende kuna baba vane ndebvu nekuti ndo vanotenga. Leave me in peace, not in pieces. Inzonzi Chirwa utando I've been watching you girl
March 1992 dzanda kusarudzira engli ketelezona muchifamba zvenyu na C Jams pamasaisa I Radio 2 I'm going out of my kana pane mukadzi anonzi Daina ipapo apo ah so uya ndakuda kuridza inde yako Daina ayi vanguva dzafira vasati vauyana nasi ii vauya kudhara usikona garisira fatso iyo eh ausikuona suti yakatirekwa nezovangu stenzo tunyasi makei ko wangu ari kupi nai vasikana hehehe uri kureva matavire akaomera sekonkiri hehehe uwi Tawirina Charles Jiri Band kambo kachiziko Daina zurikunza anzi matende mashava anovavisa dowi anovavisa doro nai matende mashava noti zvauri kufungidzira iwewe matende mashava
Prince Tendai. There's something about you that drives me wild. Character. You got great looks and I like your smile. But you I love your character. It's so fine. It's so fine. Character, whoa. I love your character, whoa. Immaculate character, whoa. Character, baby, oh. It is not the way that you look, even though you are beautiful. Baby, I love the way that you come to me and every little thing that you do. You're so good, so good. You're so right. Your attitude, you've always given me the best of you, and for this I pay my respect. You're so good, so good. You're so fine, you're so fine. Character, whoa. I love your character, whoa. Immaculate character, whoa. Sometimes you like to dance, sometimes you like to chill. Either way, I'll be satisfied. You're such a soft-spoken lady. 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 Zanda kusaru zira engle ketele zona Paul Matavire. Namo ya usari. Namo ya muriwo, namo zimora zai, namo ya
achitegera ndikupei kambo kekupedzisira muchirongwa chino, kambo kanobva kuna Thomas Mapfumo kachinziko mamvemve. Vamapfumo ameno kuti vari kuprofita here kuti nyika ino ichava mamvemve? Ameno, tichaona pachaperawo 20 years kubva 1992 kuti nyika inenge ibenge yakamira papi. Thomas Mapfumo, mamvemve. Zisora ndiri kupiwa apo nderekuti aiwa chibva nguva yako yakwana. Regai nditore mukana uyo nditende vakomana vanga vakatibatira meshini TJ Cakes pa sound nakundai kuopo pakamera. Ndinokutendai guys nebasa rakuru ramaita. Chiregai ndioneke ndichiti tosangana zvakare sondo rinotevera pachirongwa dzanda kusarudzira iEnglicate lezona. See jumps.